Hey guys, welcome back to our channel. Baby, I'm gonna say hi to this. Hi guys, we're eating brunch right now. Yeah, it's been a crazy morning, and we actually haven't eaten anything, so we're actually eating something. Hey, but look, my head is not in the camera. She's always doing this. Can you imagine, y'all? Okay, there we go. I think that's a little bit better. Alright. Yep, so we're just drinking Zhelu tea. Mm-hmm. Tambo did him wait a vlog nation. Mm-hmm. Mm-hmm. Really? Too good, Jane, babe. Too good, Amazon. Aren't you gonna translate though or something? Okay, so we got my zai. Some Hawaiian rolls. Here we go. See, you can't even speak Shona like in a sentence. We just like some Hawaiian rolls. We're gonna talk Shona's name. We got my zai. Name my bands. Zimbabwe is my banza. Nima banza. Nima banza no chapira. Nima. Koma strawberry and chine pijuna. Nima strawberry. Guys, tiba tereo kala mchizi wote ma strawberry and chine shona motuza wa. Nijungwa. Nima jari. Or butter, because my potato is my charina. Maja. Guys, Tura Sanjim, guys. Kunisanjim, no. Nisanjim. Net tea, guys. Msandi Jaja, I know Kapiangi Wombe, but Msandi Jaja, please. Okay. Yeah, but it's here, Unaga, guys. Jagapenga. This is all this right here. Munofunge in a hair style. Ah, panitarin. Makana puts up a digging mongo. Mongo, see, I know Nazo. No far an aso, Patti. No legend, dear, the Kurungira tea, a commander. Chigiri mutio mugo. Where's that chigiri zingani? 2 teaspoons yet. Two chigiri. Eh. What you try to rajon any? What teaspoon you don't see? Japoon is weary. Pidik egg. Guys, you should not know it. I would order yes, mutsuara. Mutsara mochete. I'm not sure.
More seven, it's more. Doku pass strawberry, wapeza, it's high. I bet they were talking. Tell them it's your birthday today. Say it's Elrod's birthday. You don't want it to be your birthday? How could I? Kazi unayo kuna kavuleta mwana wangu na unayo kana ndimo. Auskuda keke. Yato. Like I said, the Shona Tower guys, listen dia kira mzuri yendu saka ndia ita musikanzoonezo kune mwana. E mundu the guys kuti zvakamira senda gona here kana kuti ndichekugera ndisiyane nazvo zvamuchose. Ewa lisa kapenda. Okay, alright, enda hako kurongwa. Endaona TV. Oh, and then I have it. Wapet the mazai. Iwe, wapet the mazai. Yeah. Okay. So, guys, when I read this, not to tell an honest show. Valenga, I change the open to have a window problem. About Pindra Maguiga. Pane nguva yatakambotanga taura navo nechirungu because mukuru anga kuda kutanga chikoro saka language yacho yaimuvhekisa because aibatenza chishona nechirungu but aizvinozvi tinotaura navo neshona so vanokwanisa kunzwisisa shona. So that vanonzwisisa shona. Haini ndakutaura shona yandakajaira shamwari. Okay, nyatsotaura one sentence, 1 minute, usina kumira, ine shona chete. Nanditaura kuti zvara rakora nezuro raive sei. Azvara rangura nezuro rangaraka ndakambuka makuseni, ndika geza, ndika gadzira ilike taende kuchikoro. And then alright, ngati bvise ka then kanda is up. Ndakadzira ilike taende kuchikoro. Ndikazvigadzirira inini kuti ndichitange kushanda kubasa ndikatanga kushanda ndashanda kudaro ndikadya breakfast ndikadya breakfast ndika pedza kushanda andikashanda zvindika pedza ndagona wakonwa because waisa and then oyo itinzwe alright nezuro ndakamira se nezuro ndakamuka mangwanani ngwanani ndabvanda tora Eli kumendesa kuchikoro saka knowledge anomuka omugadzirira kugeza kumupfekedza. Inini ndobvanda mutora ndoenda naye ndonomusiya kuchikoro. Ndapedza kudaro ndabvanda dzoka. Ndabvanda dzoka Eliana anga amuka ndabvanda munikira porridge. Bota wavoira. Ndabvanda munikira bota abva adya abva dzokera kundorara. Then the banda bikira Elrod mazai nema keke aya. Mapani keke aya. Abanja. Baba watanga kuona inonzichi. Inonzichi TV ne. Inonzichi yes. Wireless. Inonzichi tindumserese. Ah wireless yes. Wireless. Ah, but I don't know wireless. I can't even go. All right, guys. I couldn't even wireless. Wireless. TV doesn't get that great. Ah! All right, everyone. TV, you know, the Chit, Shona.
inombonzi chiti vine shona tindomuseresera dzangaradzimu rekuchese apa munhu ari kupedza jam ra onai manamira ari kuita jam guys zviri normal onai masvika jam onai kana ndimi but sanjem kai haise kutamba naye sanjem baby close the vlog make sure ngotaura seta close ngotaura chako chekumusha two lines two sentences kumusha ndiri chini chana wezhira wezhira kana munogara muchitana wezhira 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 wezhere aiwa iwo chivhara to akwata tora chiwezhira nai inozorebesa kwewo tikataura chekumozambique unochigona ik taura aiwe faraka sangoita bwai bwai alright my dude aita basa nekuona guys nekuona vlog yedu kana muri pa a YouTube bye bye nenda munono dzinya pakanzi subscribe maziwa papo munono dzinya papo kusubscribe kuti mukwanise kuona zvinhu zvatinoposta isusu but imimi rani mimi kungo subscribe hautambobhadhare unongogadzira account yako gmail yako woto loga in wopinda mukati wotongobaya pakanzi subscribe papa hapana zvaunombobva kaya chingwa chine jam zvinonaka komana ma but anyways guys unongodhingura mastrawberry wosae ndofunga hana kutoguta I think guys this is actually a challenge, a Shona challenge. I'm yet to see one. I'm yet to tell a Shona it is straight for a couple of minutes. Because Shona to tell her about the... Just 5 minutes, you see now kumbo is a chirungu mkati. Yeah. So, that to tell her a chirungu, but... Oh, man. You know, this is 5 minutes, no sure. Minutes mashano no minutes watotaura chirungu panamongwa words asiri musho hazvi panamongwa mazu asiri saka vanhu vechinyakare vaita sei vasata colonize ne varungu saka kwakune time here zvekuti ngatonzi remember vaishandisa majongwe kuti kukuru kuti mangwanani masikati mandiro epi but vava sengati kuti dave 30 minutes. Man, funga. Ando funga. All right, guys. Thank you so much for watching our channel. Inga tore besa. You know, feel free to write any comments. You know what you think. If you think you can pull this off, speak Shona for like 5 minutes. Yes, actually. Without using any English word. Ukagona create a video yako totally 1 minute. 1 minute. 1 minute video. Uchitaura Shona. Weta hashtag Shona challenge. Ngatitange challenge yo. Saka noona video ine create a video yako ye 1 minute. Weikanda pa Facebook kana pa Instagram kana pa Twitter. Woti Shona challenge. Todoona ndiana anohwina. Tukuhine. Anyway, ngatimbotengaita unondiana anohwina first.